so much once again for joining us live here on Sly Media TV, the biggest online news channel in Zimbabwe. Pa number 2 hapana aripo, pa number 3 hapana aripo, pa number 4 hapana aripo, ameno kumbe ameno kumberi oikoko pando chokwadi. Muna December tatiri pa 240,000 followers. Iye zvinezvi tamu mwedzi wechina unove mwedzi wa April. Iye zvinezvi tave pa 274,000. Zvichira kuti pane 34,000 new and unique subscribers vatisina kunyukura oro kuraura oro kukuzva hove kunoitwa nevamwe nemaneti kuya tichinotora pane vamwe. Ava vanhu vari kuuya vachisubscribe vega vachifarira zvirongwa zvatinoita pano pa Sly Media TV. Aiwa tinoda kukutendai. Ndinoziva kuti kuuya kwavo vanhu 34,000 ivava kubva muna December kusvika izvinezvi havana kungouya nje, asi kuti imimi vatagara tichifambidzana navo muri kupota muchisheya kune vamwe vanhu maprograms anonakidza atinoita pano pa Sly Media TV. Tinoziva sei kuti anonakidza? Nekuti pamasubscribers pandiri kutaura apa takanangana nezve online TV muZimbabwe. Aiwa tiri pa number 1, saka manzwa vachiti pa number 2 hapana aripo, pa number 3 hapana. Nekuti 200,000 Champions League yevanhu vari online. Saka aiwaka tisu tine mukombe. Aiwa toda kungokudzawo Mwari nekuda kwaizvozvo uye nekuti supporta. Hataimbosvika patira patisina ku support yenyu. Chimwe chatoda kutenda ndechekuti zvirongwa zvatinoita panapa zvirongwa zvinonangana neupenyu hwako iwewe munhu. Munhu angaswere akaungana pane chaasina chaanowana. Panapa entertainment unoiwana, zvidzidziso unozviwana, zvinoreva kuti aiwa tiri TV yevanhu. Zeta ndinonzi simbi yebasa. Pakamera pana tarumbidzwa Rudhenya. Takambouya kunoku kwa Apostle Monalita vakakurukura nyaya dzakasiyana mwedzi wese wapfuura. Tiri kudzoka zvekare kwavari nekuda kwezvatinosangana nazvo mukati meupenyu. Asi chanyanyoita kuti tidzoke kwavari nhasi uno ndechekuti mune chimwe chirongwa chapfuura vakakurukura nezvenyaya yakataurwa kana kuti iri kuitwa fulfill mumascriptures yekuti mumazuva ekupedzisira makereke achawanda. Mumazuva ekupedzisira rudo ruchatonhora pakati pehama nehama. Iye zvinezvi tauya kuti tizopinda deep nekuti ndakavamisa. You remember nditaura kuti Apostle ndakuda kukutorirai mic vakuda kutopinda nenyaya iyoyo tikati aiwa nhasi musadzikise gejo nekuda kwekuti toda kuzoti nyaya iyoyo tozodzoka tonatsoitaura nemo. Saka ndauya nhasi uno zvekare kuna Apostle Monalita kuti tikurukure nezvenyaya iyoyo. Regai nditange nekuvachingamidza muchirongwa ndisati ndavabvunza mubvunzo wangu wekutanga. Apostle makadii? Aiwa tiri pedu mukoma Silvester makadii? Tinotenda zvikuru kwazvo kuti tauya kuzokuonai. Chatinonyanyofarira kuno chakataurwa nevamwe vanhu kuinbox zvakanzi madha ava, kutaura kwazvo zvanzi madha ava vanochena. Vamwe vanotofona mukoma Silvester. Vakadzi varume aiwa vanofona vachikomenda chaizvo kuti aiwa you represent yourself very well. Yes. Handiti munogeza munochena. So saka hamuziri mega vanotofona vachikomenda. Saka panyaya yekugeza apa ndimuri kutipedzera mvura maharare. Aiwa ndini. Aiwa tinotenda. Pane zvimwe zvishoma here zvamungangoda kungotipawo update zvishomawo mubasa renyu tisati tapinda munyaya yandauya nayo yekuwanda kuri kuita makereke nekuti tingafambe sei muupenyu. Hamene zvimwe zvamuda kungondipawo kungotitaurira muchitaurira mhuri yeZimbabwe iri kukuona iri kumatemana enyika. Okay. Aiwa ndinoda kungotaura ndichiti dzidziso dzangu kune vari kudziteedza vachidzitambira ndiri kuona vasingarasiki, vasingazopindi muMaCults kana kupinda mukunoinishetwa. Nekuti dzidziso ndakagara ndichitaura pekutanga kuti Mwari wakanditi aiwa
siya kuparidza nokuti vari kuparidza wakawanda variko handitika saka siya iwe ndoda kuti uite dzidziso dzekuti vanhu vazive kuti kunamata kuita sei vanhu vazive kuti uye ini Mwari ndimbori ani uye vanhu vazive kuti midzimu yavo yakakosha mukati mekurarama zvekwavo vasaudzwe zvekunzi midzimu mweya yetsvina nevanhu vanenge vachida kuwapinza musatanism nevanhu vanenge vachida kuwatorera pfuma neupenyu nekuda kuwashandisa saka ndo zvandakafamba nazvo kubva pekutanga mukoma Silvester mweya ukanditi aiwa chinamato chako ngachiwe online nevanhu chechi yako ngaiwe online nevanhu kuti achazvitambira achanga ari mumagroups ako achanga achikufollowa achitedzera zvaunenge uchitaura ndikatombomira zveungano ndikamiswa ministry kuti zvimire udzidzise vanhu vazive kuti kunamata kuita sei. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo hanzi zvokunamata kuita sei mabva mabata mubvunzo wandanga ndichida kubvunza wekutanga zvisinei ndichatoubvunza chete apostle nyaya yekunamata pane kunamata kuviri kwamuri kutidzidzisa kuti munhu anogona kunamata achinamata kuburikidza naJesu Kristu wake asingasiye zvekare midzimu yake inova nyaya yamakambobata asi pakunamata ipapapa apostle vanhu vari kusangana nemadzodzo akawanda ekuti azoziva kuti pachinamato chandiri ndiko kunonzi kunamata chaiko chaiko asi chandinongozivawo ini hangu semunhuwo ndezvongoti zvakanzi machechi achawanda izvi tiri kuona awanda unoona kuti ukaenda ndichibva kana kuti kuchitungwiza ndichiuya kuno kutauni ndichaona apo pano wakapfeka nguo chena usati wambofamba 100 meters pano wamwe futi wakapfeka nguo chena usati wambofamba dzimwe 50 meters pano wamwe wakapfeka nguo chena zvekuti ndaitozvibvunza ndichibva kana kuzimure paki ndichiti kuvanhu avo neavo vadi kungobatana vongonamata pamwe chete kusei vakaita madzvanga ndopandakaonawo dudzi rangu yangoti ndo zvaita ronzi machechi achawanda rudo ruchatonhora asi imimi tidzidzisei kuti kunonzi kunamata chaiko chaiko kuita sei uye tisingarasike nekuti munhu wese ari kuti chechi yake iri right anoziva sei kuti chechi yangu haizi right right ndinoda kutaura ndichiti kunamata chinhu chekutanga ndinoti Mwari rudo Mwari zvavari rudo wadirei iwewe kuti uti umwe wako ari panapa iwe utori panext pacho asi muri kuimba zvakafanana muri kuparidza zvakafanana saka chakutadzisai kuti munge muri pamwe chete chii ndopounoona kuti devil pachake ndiye ane percentage hombe yekutonga pano pasi kupinda Mwari nokuti zvinhu zvese tikada kutarisa 80% of this world is ruled by the devil nokuti tikada kutarisa rudo hamusisina mukati mevanhu unity hamuchina mukati mevanhu handiti sekuseparata kuri kuita vanhu voukama chaipo kuti mwana wababa namai vamwe chete vanotanga kuseparata kudai handiti ndo zviri kuitika mumasangano chikonzero chii 1 ukuru kuda ukuru 2 godo rekuti ari kukutungamirira unotanga kufira kuti dai ndanga ndiri inini but zviri mune uya ari kukutungamirira hauna ndo pamuri kuona kuti kuromba kwanyanya nenyaya yekuti hauna chipo chiri mune munhu ari kutungamirira waakuchitanga kufamba manje kuti ini ndoda kutotanga zvangu handiti poda kutanga zvako hauna chipo chacho hauna gift yacho yeleadership saka chinoitika ndechekuti munhu anotanga kuita sei kufamba ndo pari kunobva kunorombeswa kuya munhu obva arombeswa obva anzi iwe unotanga iwewe kuita zvako ndo pari kunorombeswa misoro yemagora iyaya yekuti munhu anonzi ari kunhonga tsono chaizvo achitaura zita remunhu nenhamba dzechitupa mazita ana gogo vakafa karikare anoataura kuti ainzi ningi ndiani saka vanoziva vanhu vaimai kuti okay vanhu vanoda zvekuprofitwa stereki saka vanhu vanotanga kutomhanya kuenda kwe handiti saka nyaya yegodo nenyaya yekushaya rudo handiti nyaya yekushaya rudo nyaya yekudawo futi utungamiriri ndo nyaya yakonzeresa kuti vanhu vatange kuvhura tumasangano twakasiyana siyana uye nemari
kuda mari paanoona vanhu vachibvisa kana kuti kaofaring kaya anofila kuti dai yanga iri kuuya muhomwe mangu. Saka muchingoona kuti munhu akangotanga kana kuti kurota kana kuti akangotanga kutaura nendimi akutofunga kuti anokwanisa kutungamirira sangano rake. Handiti ndosaka muri kuona kuti paanozoona kuti hazvina kuchipa izvi ndo paakufamba handiti kunotsvaga masimba kunotsvaga chii handiti kuti vanhu varambe vachinoungana mari ichinouya. Vanotoiti unofanira kupiwa mushonga unonzi wechaunga. Yes. Saka vanongonzwa kuda kuuya kwauri. Vanongonzwa pavanongonzwa kunzi gogo chimuti kana kuti Pastor Zuze. Vanongonzwa kaenda kuenda ikoko. But uchizonwa ndo vanhu vaivo munoona mukoma Silvester ukuthi senge ndatonetsa handiti unoona vachiuya hakuna anombotaura kuti pandakaenda kwanhingi uya zvakamboita kachenji. Unongoona ichi zvakatoita wese handiti ubva ushayi kuti saka munhu uyu mbiri yake iri pai. Muchitaura ipapo panyaya yekuti vanhu vari kungoenda kwavari kungoenda ikoko. Kana munhu aenda hatingamupe mhosva nekuti pane zvamudhonza. Yes. Chimwe chacho chamudhonza inyaya yekuti munhu akapuhwa mushonga wechaunga. Chimwe chacho chamudhonza ndechekuti pane musoro wemagora. Uri kuprofita vanhu uchitaura mazita ekumba kwenyu nechichi zvese zvezvo zviri paari. Ngatichidzokerai kune munhu uyu ari kurasiswa nekuti iro bhaibheri charo rinototaura kuti nemazuva ekupedzisira vanhu vachatevera zvimwe zvimwari. Saka iye munhu wamuri kutaura naye nhasi uyu apostori ari paSly Media TV angazive sei kuti panapa ari kutaura hake zvenhamba nezita rangu asi anganhonge sei kuti panapa pane musoro wemagora. Inini chandakaona mostly kuvanhu vari kushandisa zvinhu zveurombwa mungave muchinamato mungave muchivanhu vanhu ivava wana rudo chavanomhanyisa imari kunyanya havana rudo nevanhu. Saka iwewo paunosvika panzvimbo ukangoona uri kuitwa rafu chete kana zvichibvira ibva ungoita hako souri kubuda umbonotsvaga mabhanzi iwe waakutoenda ibva watongoona kuti aiwa zvaMwari nevadzimu chaizvo zvakachena zvine rudo nekuti midzimu inofambirana hand in hand. Ukatarisa zvinoda midzimu yakachena ndo zvinodawo mweya mutsvene waMwari handiti rudo kunyanya handiti saka nekuchena handiti ka right. Saka ukaona zvinhu izvozvo wangosvika panzvimbo pachiratidza muchingoharaswa pane mabodyguard anenge ari kukanda vanhu uku vanenge vari kudini ibva wasuduruka ngoita souri kuda kubuda zvako mbonotsvaga chekudya iwe waakutorova pasi zoti hapana umwari uripo izvi ndezvekwadhevho izvi. Yes. Tichidzokera panyaya yekuti zvinhu izvi ndezvekwadhevho tine vamwe vanhu vari kutifonera nenyaya yezvimwe zvinhu zvavakasangana nazvo mukereke yavakanga vachienda vanotaura kuti isusu mukereke yedu takanzi endai munooneka ana baba venyu naamai venyu muvaudze kuti ukama hwedu hwapera nekuti isusu taakurarama munyika yedu tega isina imimi. Imimi munotiwo kudii nevanhu vari kupesaniswa nevabereki nekuti isusuwo sekuziva kwandinongoitawo ndikunotaura kuti bhaibheri rinotaura kuti kudza baba namai ako asi apa paapostoli tiri kuona vanhu vachioneka vabereki nehama kuti chero ndikafa musauye tinoti ndo chechi chaiyo kai iyi kai ndo chechi chaiyo ndo MaCults iwayo anyanya kuwanda senge mukati menyika yedu ino yeZimbabwe ndiri kuona kuti MaCults churches atowandisa zvakuti reason iri pakuti vanopinda mune vanhu kutanga kunyanya nyaya yemudzimu yetiri kuramba tiri kuparidza iyi kuti musanyeberwe kunzi midzimu yenyu mweya yezvina ndo panobva kunooneka paya kunzi nekuti iwewe dzinza rako kaiwe wachiri kuita zvemudzimu saka uchibva wanooneka nekuti iwewe wawa Mwari. Yeti mubhaibheri makanzi kudza baba namai mazuva ako awande panyika hapana pakambonzi midzimu mweya yetsvina kana riripo vhesi ndinoda kuti
anokwanisa pane vari kuchiona pachirongwa agokukandirai mukoma Sly agondikandirawo nokuti nhamba dzangu dzinenge dzichibuda kuti endai pavhesi rakati iro. Handiti ini chendinoziva chete zvakanzi musanamate wakafa. Handiti saka hakuna anonamata mufi. Handiti ka asi kuti isusu tinokudza midzimu yedu. Hapana patinopfugama kudai zvemukoma Sly ndoti Mwari, ndiri kuti Mwari wevadzimu wangu. Hakuna zvakadaro. Handiti ndotora vadzimu wangu sekuti ndo vaMwari. Hakuna izvozvo. Tinonamata Mwari mupenyu, the king of universe, ndo watinonamata. Handiti asi tinopa mukana kuvadzimu vedu nokuti ndo vari pedyo naMwari, ndo vakatanga kumuziva Mwari tisati taako, tisati tasikwa. Handiti saka isusu tinokudza midzimu yedu kupotawo tichidi. Saka munoona kuti vanhu ivavo veMaCults avo, handiti vanoda kuti vanhu varase midzimu because vanoziva kuti midzimu iri powerful. Handiti inokurumidza kuona kuti mwana wedu atorasika maakuenda. Handiti yokurumidza kumunyukura achidzoka mukunofamba negwara rakanaka rekunamata Mwari mupenyu, kwete Mwari wezvitombi wekuMaCults. Handiti nokuti mukada kutarisa vanhu veMaCults avo vese mukoma Sly ndakaona kuti vanopedzisira waakunzi vana Mesiya, vanopedzisira waakunzi vana mambo. Handiti vanopedza vese. Vamwe vacho handida hangu, handiwanzodi kutaura nemazita, asi pane vamwe vakapfuura. Handiti makore apfuura vakanga vane mbiri kunze kwenyika uko. Handiti ka takatoona vakanga vakunzi ndi Mesaya, vachizviti ndo Mesaya. Handiti mukati mechechi yavo, mukati mevanhu. Handiti ka tiri kutarisa vanhu vakawanda mukati umu vakuzviti vana Mwari. Vamwe vanozviti ivo vatori nesimba rekudarika raMwari. Saka iwo ukanzwa mutungamiri wako achitotaura izvozvo, kana uri munhu akakwana, handiti asina kutukiswa midzimu ichikwidibirwa muCult imomo, handiti unosana wabva watosuduruka kuona kuti panapa yatoo satanism yega ndiri mukati meCult manditori wosuduruka. Tinotonzwa zvamukutaura izvozvo kuti ivo vanozviti ndiri Mwari ava pane zvapupu zviri kutaura kuti ini murume wangu akaurayiwa. Chikonzero chaakaurayirwa ndechekuti paakakudubura mbiya yakanga iripo pamasowe akaona chinhu chaifema, akanzi waonerei zvinhu zvawanga usingafaniri kunge uchiona. Aya hazi manyepo kana kuti zviripo, vanhu vari kupupura kuti ini ndaipindawo muchechi iyoyo. Saka ndiri kuedza kudzokera panyaya yamuri kutaurayo kuti munenge matorerwa maziso musisaite se musisaone. Uyezve pane nyaya yerudo yamatanga kutaurayo kuti kunamata Mwari rudo. Zvinoita here kuti unzi izvoni usataure nemwana wamai vako? Hazvigoneki. Chechi inofanira kudaro here? Hazvigoneki. Ndo panenge patoona Satani wacho mupenyu akagara mukati memutungamiri wechechi. Handiti ndiye anenge akutonga Satani mukati mechechi iyoyo, nekuti anoziva kuti mukaramba, handiti ka muchinoindarakta nehama dzenyu, iwe uchitaura zviri kuitika kana kuti kuchechi kwenyu, uchapiwa uchenjeri. Handiti kunzi iwe haungaendi chechi yakadai, chechi iri kurambanisa vanhu, chechi inoti vanhu varare vakadzi 6 nemurume 1, ende murume achitowachinjana. Vakadzi munoziva chinhu chakandirwadza zvakanyanya chakandibata kuti chokwadi chinhu chiya chinhu chiri secret kana chichiitwa mubedroom nemurume nemukadzi, handiti ka chisina kuti chokwadi pane umwe munhu parutivi apo. Handiti anozonge achitonzwa kuti vanhu havari kudai, kana feeling yacho chaichaiyo kuti munhu anga achiita zvinhu zvakadaro inobva kupi? Paine vamwe 5 wakatorara parutivi apo vari kutomirira kuti achipedza apo achaenda pane uyu. Ndozvounoona kuti panenge pato yatosodhoma neGomora. Yes, handiti muri kuona. Saka hakuna chinhu chakadaro, handiti ka kunze kwokuti Satani, handiti ariye aakutonga mukati memunhu, handiti ariye aakurula, nekuti zvinhu zvese zvavanenge vachishandisa izvi zvezvinhu zvinofema zvikwambo, madumwa iwayo nechii zvavanenge wakaromba kukeja pfungwa dzevanhu, handiti urombwa akawo zvinhu zvekwaSatani, handiti zvinenge zvaakushanda mukati memunhu, handiti ka kuti aite zvinhu zvakadaro. Bhaibheri rinotaura kuti
unofana kunge uchidzidza muchirungu rotaura kuti start to show yourself approved. Asi vamwewo havana mati zvavo vachishandisa mabhaibheri. Asi zvakanaka here kuti vanhu vanzizvo vana vechidika vafanira kunge vachienda kuchikoro vari vatendi vari muchechi. Chechi inorambidza vanhu kudzidza here? Ndo mubvunzo wangu mupfupi. Kwete mukoma Sly. Ndopounoona tiri kungodzokera futi pautsinye nemwoyo wakaipa neudhevhu hunenge hwatobata anenge asatani iye pachake. Handiti mukati memasangano akadaro, kurambidza vanhu kuchipatara, kurambidza vanhu kuenda kuchechi, uyezve kutengesesa vanhu midziyo yavo. Handitika nemaproperties avanenge vanavo, handiti vachinzi tengesai, nokuti yabva yafanana neiya ndeyekuUganda kana kuti Rwanda yevanhu vakatsanyiswa 40 days wakanzi chibva mauya musarende upfumi hwenyu hwese hwamutori nawo nekuti nyika yatosvika pakutoguma. Handiti saka tingori ne40 days dzekuti tinge tichiita sei tichitsanya. Handiti vamwe wakazoonekwa watofushirwa mugomba hombe, asi iye mutungamiri akanga nevanomutedzera vakanga vatora pfuma dzese dzevanhu, vanhu vatengeseswa dzimba, vanhu vatengeseswa dzimota, vanhu vadii. Iwewe pauri kutengeseswa stendi yako mukoma Sly, pauri kutengeseswa imba yako, pauri kutengeseswa mota dzako, handitika uchinzi iwewe tamirira Canaan. Handiti like izvozvo zvanga zvichiitika kuchechi iyo, tamirira kupinda muKenani. Handitika right, mamirira kupinda muKenani. Saka zvinhu zvouri kutengeseswa iwewe, uyu mukuru wenyu mari ari kuda kuidii? Adi kutengesa zvake, ende uyezve adi kuti tengesai musire hama dzenyu dziya idzi. Handiti why atitengesai muunze mari yacho kwandiri? Ndo pandiri kuti muri kuona kuti vanhu vanenge vakejwa. Handiti pfungwa dzavo dzaiswa muchidende chiya ichi chakakuduburwa nababa, vakaona mune chinhu chiri kufema, ndo munenge maiswa pfungwa dzevanhu. Handiti nekuti inini panapa mukoma Sly ndiri normal, ndiri kushandisa simba raMwari, simba revadzimu wangu, ndikataurira vanhu izvozvo havabvumi. Murunzwa mukoma Sly? Havabvumi. Handiti vanotanga kutobvunzana kuti zvamboita sei, vanotanga kutorizina because zviri kutaurwa nemunhu akachena asina kuvakeja. Handiti pfungwa dzavo, handiti muri kuona. Asi avo vakaromba, handiti vanototanga vataurira kuti ndoda kuti munhu wese, handiti ari mukati mesangano rangu ateerere zvandinotaura. Handiti vanditye chandinotaura, wabva wavhunduka vachiite nekumhanya. Handiti saka vanokejwa pfungwa dzavo, ndo zvinopa kuti vasafunge, ndo zvinopa kuti vasashare kana nevamwe vanhu kuti zvinhu zviri kuitika pana. Mukada kutarisa profesa yakatozotopondwa ikoko, handiti akasvika kupondwa akaona hama dzake dzichibuda muchechiyo kuti chechi zvinhu zvaakuitika, kurova mapurisa, vanhu vemutemo, kusaendesa vana kuchikoro. Handiti vanhu vari kufa zvisiri kunzwisisika. Munoona mukoma Sly, ukaona indakamboenda mamwe machechi mahombe mukati menyika ine. Handiti pandakaona vanhu vachifa, handiti mysteriously, zvongonzi ninge akafa, ningaita accident, ningadai, ndakatora kusuduruka ndichiona zvine hutsinye humwe hwaitoitwa, uchiona kuti hamuna umwari hurimo umu. Handiti ndakati Mwari ndibatsirei, ndikabva ndabva. Asi unoona kuti munhu umwe achitoona zvinhu zvakadaro, profesa vai wakasvika kunopondwa, asi munhu aishanda achitouya kuna naUZ, handiti achitolecture achidii, achiita mabhizinesi ake, asi achiona zvezvaitika kuti vana havasi kuenda kuchikoro. Handiti vanhu munozova chinhu chekufa mukoma Sly, chinhu chinotyisa kuti munhu afa mungomutora sehuku, sembwa, motonomufushira. Hama dzake musina kudzizivisa. Apa muri chechi inoti tiri kunamata Mwari, vamwe vachifushirwa vari fofo mugomba 1. Ndo pamunoona kuti hutsinye hukuru nesatanism yakanga yatongozara panzvimbo iyoyo. Handiti
nekuti even vamwe vacho waiona zvinhu izvozvo vanhu varimo vacho vakanga varimo wachiona zvinhu zvakadaro zvichiitika ndobva makaona kuti kune vamwe wakatiza wakaona kuti izvi zvinhu izvi handiti wakangotiza handiti muri kuona asi unoona kuti mune vamwe vakasara varimo vane midzimu yavo iri wiki kuna vamwe vanhu vane midzimu iri wiki inobvuma kungokwidibirwa ndosaka tichitaura kuti midzimu yakakosha kufambidzana nemweya waMwari nekuti panonzwai handiti uchishandisirwa zita raMwari iwewe midzimu yako inoona kuti hapana Mwari mupenyu ari kutaurwa handiti suduruka ona zvakati ona zvakati handi muri kuona saka vanhu vaya vakangwara vanoziva kuti midzimu ine power saka vanomhanya kuti midzimu mweya yetsvina hatina mati wakafa midzimu haina matwi handiti asi kuti unopota iwewe uchikumbirira kuti midzimu yako inge ine simba handiti ichifudzana newe tine vanhukadzi vakawanda zvikuru sei vanhukadzi vari kunyanyodzvanyirirwa vanhukadzi muchinamato icho chatiri kuti MaCults nevana zvekuti mukadzi haakwanisi kufonera hanzvadzi yake kana baba vake vekumubereka kana amai vake vekumubereka kana akafona foni inoiswa paloud toti here tiri mukereke yakanaka kutaura nezvenyaya yeMaCults panapa kuti munhu angaone sei kuti maari ave mucultism kwete munhu iwewe wona handiti muri kunzwa mukoma Sly paunoona iwewe handiti kuti zvinhu zvinenge zvaakuitwa panapa taakunzi isusu hamuchadzokeri aripo machechi makuru mamwe ari kudaro kuti maministry workers waunoti maministry workers aya anobva ange ane tudzimba handiti pachechi ipapo havachatobvumirwi kunzi vanodzokerazve handiti kwavakabva handiti otonzi wewe chitofona chitotaura kuti inini kutenge ndakubatsirwa muzvinhu zvaMwari handiti ndichazobva kunoku ndatowo kana kuti mufundisi kana kuti ndaaprofeti or prophetess ndichazobva kuno ndaane utungamiri ndaane zvakasiyana siyana zvavanoudzwa vachinyeberwa handiti saka iwewe ona kuti aiwa handingabvume kugadzwa munzvimbo yandiri kunzi inini handichina kwandichaenda handiti why ndiri kumbonzi handichina kwandichaenda chii chiri kuda kumbonyatsoitwa mukati omu kana taakunzi hatichakwanisi kubuda isusu kunze uku tichionana nevamwe vanhu handiti nokuti hatisati nguva iyoyo haisati yatosvika ende haifi yakasvika yekunzi vanhu munogadzwa muri munzvimbo imwe chete handitika muchinzi imimi kunyange takabva kuCovid chaiko handiti vanhu vaiitirwa quarantine dzavo vari kudzimba handiti hakuna kwakazonzi vanhu vakutogadzwa apa handiti vari muquarantine hakuna zvakadaro handiti iwewe paunongoona paakunzi hamuna kwamuchaenda maakugara pano handiti toda kuti tidai vanhu ava vanobva vachitaura nguva inenge pfupi nguva inenge pfupi iwewe munhu ramba kana wakachinjira asi nyaya inonyanya kunetsa mukoma Sly ndikutaurirei kuvanhukadzi zvandakaona hangu nekuti inini ndakafamba machechi akawanda andakazoona kuti vanhukadzi vanosvika kana kuti pakurepwa vanhukadzi vanosvika pakuitiswa zvimwe zvinhu zvisina kunomira zvakanaka handiti kana nevatungamiri vemachechi vanhukadzi inini chandinoda kutaura kuvanhukadzi vachaona this video ndinoda kuti kuvanhukadzi inzwai kutya kuswedera muzasi mevanhu vechirume kunyanya vatungamiri vemachechi inzwai kutya vanhu ivava handiti kuti munhu yaasi murume wangu munhu yaasi baba wangu handiti munhu yaasi hanzvadzi yangu handina ukama naye handiti regerai kuda kunyanya kuenda mudhuze nevanhu ivava vechirume zvakanyanya nokuti chinhu chandakaona inini mukoma Sly vanhukadzi vanotosa kuti vanotoita competition yekuda kutopfuura mai mufundisi wacho handiti kuda kuenda iwo too closer handiti kuna baba mufundisi kana kuti kuna baba profeti ava handiti kana kuti kuna madzibaba ndo vanenge you see saka saka munoona kuti vanhukadzi by so doing ndo zviri kuita kuti
vakurumidze kubatwa. Alright. Handi muri kuona nekuti munhu wechirume uya anenge atoona kuti mai havari kundida, sisa havari kundida, nokuti vanhukadzi vari kunyanya kushandisa ruchiva kuvanhu vechirume vatungamiri. Vanochiva handiti kuti dai ndanga ndirini mai mufundisi, dai ndanga ndirini, handiti muri kuona. Saka izvozvo ndo zvinopa kuti wakurumidze kukejwa. Handiti muri kuona, nekuti munhu anenge atoona weakness yemunhu kudhara. Varume hamuna kupuza, munokurumidza, mune maziso ekukurumidza kuona kuti maitiro ari kuita sisa vari kutondida, maitiro ari kuita maya vari kutondida. Saka vanoswededzwa mudhuze wachitaurirwa tumalanguage twakanaka twekuti vanga vari mudhuze. Handi muri kuzviona, ende vangowo mudhuze chete hazvinonoki kuti vanokwidibirwa muyawo. Handiti muzvimatende zviya mune zvinhu zvinofema, muzvimabhodhoro zviya mune zvinhu zvinodi zvinofema, nekuti vanhu ava chavanoita vane nhamba yavanoda kubata 50 or 100 yavanoda kubata. Vakaibata nhamba iyo vanoziva ndo inovamirira, kuti pakazongoita anoti profeti ningi, pasta ningi, kana kuti madzibaba ningi vari kurara nevakadzi vevanhu, munhu iye anorwiswa. Yes, kuda kunyepa, you see things like that. Saka vano make sure kuti vane a number of people yavakeja ichamira nawo kuti panenge pane vayawo vane simba rekuvhurirwa. Handiti akangoda kuzongotaura chete anobva anzi kunyepa godo, vanhu vane godo rekuda kuparadza munhu, vaona munhu asimuka kumukira munhu waMwari chichi. Vanhu vaya haisitombori mhosva yavo, vanenge vakejwa, brain dzavo ndo dzinenge dzaiswa muzvimatende zviya izvi. Handiti zvine zvinhu zvinofema, kana mumabhodhoro mune zvinhu zvinofema. Handiti because vanotsvaga number of people inozovamiririra pavanotanga kuakiuswa. Ipapo muri kutaura ipapo pane vhidhiyo yakaitwa naTete Tilda vari kuprison. Kune vamwe madzibaba vakasungwa, vakanga vachitaura nyaya yekuti madzimai aiuya achiswoti tiri kuda mbereko, vobva vasikopuwa mudzi wavanoisa kusikarudzi, vobva vaudzwa futi namadzibaba ivavo kuti mushonga uyu unoda kutsindirwa. Ivo vobvunza saka unotsindirwa nani? Zvobva zvanzi izvoni funga wega. Hanzi taimuti ari kutoreurura kuti taimuti funga wega, kureva kuti uya akaramba achingonzara anobva azoti koimi hamugone here kutsindira. Akatoreurura akati zvekutaura kwatiri kuita izvi madzimai mazhinji ane vana vedu vatakapa isusu nekuti taizotsindira ari munhu wechipostori. Handiti muri kuona mukoma Sly kamudzi kaaenzi aise kusikarudzi kwake. Handiti zvanga zvine sort of ndingati a spell yekukanganisa pfungwa dzemunhu. Handiti mafungiro kuti iye akangoti unoda kuzotsindirwa. Handiti ka obvious munhu aibvunza munhukadzi kuti kutsindirwa how nei. Handiti ka iye danga asina maintentions, antaingotaura kuti aiwa imi chiendai baba ndiwo vachanotsindira, mobva manoita bondi kuitira kuti nhumbu idini ibate. Handiti asi aitoziva kuti mushonga uyu une spell yaunayo wokuti munhu anenge asingachafungi zvakanaka. Handiti opedzisira paya akuti imimi tsindirai kamupedze dare racho, obva azoti inini saka ndinotsindira ndakadai, ndo matsindiriro endinoita netsvimbo yangu. Handiti muri kuona, saka muri kuona ndiri kunyanya kutaura zvandataura kumashure kuti vanhukadzika ngavanzwe kutya kunyanya kuenda too close nevanhu vechirume vanobatsira. Handiti be it maprofits vanhu ivavo, be it mapastors, vana madzibaba. Handiti ngavanzwe kutya, especially kana taakuenda panyaya idzodzo dzekutya idzodzidzi. Handiti ndine vakadzi vamwe vakawanda vamwe vandakatozotanga ndasunungura zvimwe zvavakanga vatoitwa futi. Handiti nana madzibaba. Handiti munhu aenda ndiri kuda mbereko ndiri kudii, unosvika unonzi wainzi Isai Zai. Handiti wanzi waise Zai kusikarudzi, wobva wanzi izvo Zai rinozoda tsvimbo yangu kuti riende mukatikati. Handiti mukadzi wochibvunza kuti tsvimbo yacho ndeipi yamunenge muchishandisa? Zvoni ndiri kutoreva tsvimbo yangu.
ende waitoitira zvinhu izvi hanzi kumasowe kwawo kwekuti waiti mukadzi anenge ari kuda kuchikwa uya nevamwe vasingatombodi kuchikwa ikona kunzi vanenge vachiniswa nemweya yezvikwambo waya handiti saka hanzi waipa wairongerwa zana saka wobva watonzi iwewe zvinhu izvi zvinoda nguva yekuma4:30 vanhu vasati vaakufamba saka hanzi waitoti kusowe kwavo kwanga kune zvimahuswa chichi nezvimiti kumberi kwekirau ndo kwavaitonorarira vanhukadzi ikoko handiti muri kuona saka asi mukada kuona kuti munhu iyeye haana kutombosungiswa handiti zvinhu zvandaingonzwa zvichiuya nemadzimai aitienda ikoko munhu iye akatosvika kutobuda mukati menyika inei handiti akatienda kuSouth Africa atoitisa vakadzi vakawanda vana vake handiti muri kuona vana vake vakamitiswa because pano mumwe mukadzi akachema akati aposoka ndakazama kuda kuti ndibvise nhumbu dzavo hadzitobvi ndatoona kuti ndatobata nhumbu handiti nhumbu dzavo hadzibvi ndakavafonera vakati ukada kutoibvisa unofa nayo nhumbu iyoyo ndezvemushonga handiti muri kuona saka ndiri kuti vanhukadzi zvimwe zvinhu ndivo vanozvikonzeresa mukumaSly handiti nenyaya yekuti vanenge vashandisa ruchiva rwekufunga kuti iye anokwanisa kuovateka mai mufundisi varipo kana kuti anokwanisa kuovateka madzimai mukadzi wamadzibaba varipo I don't know. Pane vamwe futi panyaya yatikutaura yecultism vateereri mashoko akabuda ndeyekuti mukuru wechechi imomo tiri muKenani imomo anoti akachivawo nekuti ndoda kubatawo rimwe side rinoitwa vakadzi vanenge vari vulnerable akanzizvo zvinonzizvo akangochiva kuti mukadzi waSilvester waenda muda zvinobva zvanzi Mwari ati ari kuda mukadzi uyu asi iye atori mukadzi wemumwe munhu ari muchechi imomo unongoyawo sikonzi Mwari ati Mwari ari kuda mukadzi uyu iye anobva atoziva nekuti sezvamambotaura zviya kuti unoona kuti anoda hukuru akuzviti ndimwari wakutoziva kuti ari kureva iye ende hauchapikise manje nekuda kwekuti wakainitiatwa zvese zvangotaurwa unobva wati ndezvechokwadi mungadzidzise futi kuti kudii kuvakadzi vanongonzi une murume wako apa asi ungoona kuti muridzi wechechi akuti uyu mukadzi waMwari iwe pamwe murume wacho wobva wapondwa wofira imomo wobva wavigwa hatina birth certificate ende chimwe chinhu chiri kuitwa ndechekuti MaCults iwaya sezvamataura kuti anoitirwa kumasango kunenge uchizonzi kune mahuswa avawo avanoitira vari mupurazi nekuti hapana anomupinda everyday achiona kuti apa pavigwa vanhu apa paita se munhukadzi nevana vangadzidziswe kuti kudii right inini ndinoda kudzidzisa vanhukadzi inini ndinoona kuti paishu iyi yamabva kutaura ndakamboti teererei dzimwe dzenyaya dzacho kuti vamwe vakadzi vamwewo vaifemerwa vaigona kuti kune varume vavo wopedza ndiri kurota pamusoro pamadzibaba ava mutungamiri wekaunti iyo hatichatomboti mutungamiri wechechiyo ikaunti wopedza ndiri kurota dai tabva handiti mukati menzvimbo inei dai tabva asi vamwe vacho vari kuti varume wavo vaibva vatoti ndakunokuripota kuna mambo ndinotonokuripota kuna mambo kuti ndo zvauri kutotaura handiti saka wakutonzi utori satani iwewe handiti ka ndinofarira vamwe mai pana mai vaya vekuzoponderwa murume handiti murume aita nharo dzake akaenda handiti ningirikini mai vaya midzimu yavo yakasimba handiti midzimu yavo yakasimba zvakanyanya wakabva wasara wakati enda hako inini ndiri kusara handiti saka vamwe vanga vamo ndiri kuona kuti vaizofesa machallenges ekuti murume aibva ati ndinokuripota kuna mambo ende kana adaro mukadzi aibva atya asi inini ndoda kungokurudzira kuvanhukadzi wakaita vakadaro kuti iwewo paunongoona kuti murume wako aita nharoka iwe tiza nevana wako ubude munzvimbo inenge yakadaro kana kuti muchechi inenge yakadaro paunongoona uchirota zviri kuratidza kuti munhu uyu haana kumira zvakanaka zvinhu zviri kuitwa panapa hazvina kumira zvakanaka ukasheya nemumwe wako nemurume wako kuti baba wemwana aiwa ini ndafunga kuti bude munhu ukaona murume ati ndinokuripota handiti kumutungamiri wesangano remunenge muri iwewe wona nzira yeunotiza nayo
yekubuda nayo vari kuti kana vatiza muungano iri baba vaye vanosara vachidzidzisa vana ava tsika yekuti amai venyu vasatani nekuti kutaura kwatiri kuita zvisi nevamwe vana vakatorwa nemapurisa vachitorwa kuna baba vavo vakasara navo iye zvinezvi vana vaya vari kutoti interview iripo paSly Media vari kuti amai imimi mutori satani nekuti makabuda kwatainamata Mwari wedu watinoziva chai saka pane vanhu vanoda kuwaniswa dzidziso vana vakapinzwa munhapwa hwechinamato chatiri kuti cultism nana baba vachirimo poitwa sei uye vana mai ivavo vakatorerwa vana vangadzidziswe kuti kudini nekuti vari kushungurudzwa nekuda kwezvakaitika izvi haisi nyore kubereka mwana wozouya achikuudzwa kuti uri satani uri mai vake. Vana chavari kutongoda deliverance kusunungurwa nekuti vana vanga vakabarirwa imomo pakatoitwa zvakatoitwa kutokejwa nekudii handitika saka vana vatinoti pfungwa dzavo dzanga dzisisiri normal handiti wobva wawedzerwa nedzidziso handiti yawaipiwa zvakare handitika so vana vari kutoda deliverance vana vanoda counseling yakasimba zvakare kuti vagone kusunungurwa handiti mukeji mavanga vari mavanga vaiswa. Avana mai ava munokwanisa kuvabatsira here apostol nekuti vakawanda vanavo vakapindana nenyaya yekumbunjikidzwa vakazokwanisa kutiza vatiza kudaro iye zvinezvi havana kugadzikana nekuti vakatorerwa vana pfuma yavo yakarasika zvakare vanga vasenzera nemurume vakapa Mwari uyewo zvakare iye zvinezvi havana vana vacho vari kugara vega vachingoshungurudzika vana variko vana mai ava munokwanisa kuti vauye kwamuriwo here muchivawanisa rubatsiro rwedeliverance iyoyo uye mungachitaura kuti process yedeliverance iyoyo inofambiswa sei kuti tizoti munhu adeliverwa. Right, hazvinetsi izvozvo mukumaSly nokuti apa tingangoti vanhu vakafanana sevanhu vaya kuti vanenge vari vakadzi vengozi kana kuti vakadzi vezvikwambo ndo zvavanga vatouya vanga vangofanana nevakadzi vezvikwambo vakadzi vengozi ende iwewo kana uri munhu uyauya ari under that spiritual attack handitika unenge uchida one counseling kutanga two wogona kuti wochiitirwa minamato yacho inokusunungura handitika kuti ropa rako ngariwe clean unoda cleansing uye wogezeswa mazimhepo aya ekuya handiti uyezve madzimai aya vanhuwo kuti hazvinetsi ndosaka mitemo iriko mukumaSly kana tavasunungura saizvozvo tavakanzena vane right yekuti vanotoenda kumitemo vachitaura kuti isusu tinoda kunotora vana vedu handitika saka vanozoperekedzwa nevanhu vemutemo kuenda kunotora kunotora vana. Kune vanotya nokuti chinamato chese changonzi cultism kana kuti MaCults kune kuchichidzira kurimo kune munhu atori mufiye izvozvi zvari kutaura neSly Media ari kuti baba ava takaona nekuti kana tichinzwa kunzi profesa pavakanga vakubuda vakati ndiri kubuda nokuti munomanyanya kuurayiwa vanhu saka vanhu vane fiye yekuurayiwa uye mukadzi wamama muchitaura ari pano paSly Media ipapa ari kutaura kuti murume wangu akafanira kuti akanga aona saka vanhu vari kutya mutungamiriri anozviti ndowaMwari asi achiuraya ivo vari kutyawo kuurayiwa kuti vakangobuda pachena vachitsvaga rubatsiro rwamuri kutaurai vanobva vafa vanoitwa sei nenyaya yefiye. Right, inini ndinoona kuti nyaya yefiye haina kunaka handiti izvozvi zvapana chawachasanirwa kutya kuti nekuti vanenge wakaona vanhu vakapondwa vakawanda nenyaya yekuti kana kuti anga ataura kuti ndakuda kubuda muno kana kuti aonewo zvimwe zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka akataura kuti apapa manga madii kupadai nekuti hapana kujeka handiti wakatoona achipondwa because vanhu aya vanoda kubva vatoratidza nemasaini ekuti tinotoponda kuitira kuti vaise fiye mune vamwe vesawo kuti makaona zvakaitwa uya akabva atourayiwa akabva amukasiko handitika saka ndo fiye imwe yavanotoisa vanotodemonstrata nekubva vatouraya kuitira kuti munhu abva atonyanye kuzotyira upenyu hwake asi iko zvinetya munhu uyu handiti ari mukati meusungwa saka hapana chavanosanirwa kutya handiti ndo kusunungurwa kwavo handiti kwavatokwanisa kuti vange vachiitwa ikoko handiti wabviswe mukati
ndotichi yes meonhapwa Mwari vakwanise kubuda ndonguva yavo yekuti vabude nokuti handione zvichadzokera kumashure kokuti vari kufunga kuti pamwe kuda handiti zvichatifambira zvakanaka nokuti mukada kutarisa mukumasinai nhamba yevarume yange iri vashoma pane vakadzi vakadzi wangu vakawandisa handiti totarisa kumpunyikidzwa kwemarights chaiko chaiko emunhukadzi kuroorwa vari vana vadiki vamwe vachifa nenhumbu dzacho paya pakugiva birth handiti ka kumpunyikidzwa kumwe kwekwe kusingaite kushungurudzwa kumwe kwekwe kusingaite kwokunzi munochiungana muri 10 pamurume umwe chete zvirwere izvo zvimukada kuzvitarisa chakuti vanhu ivava vateswa munoona kuti panosara vairi vatatu vasina zvirwere. Tichitanga chirongwa chinechi manga muchitaura zvakare kuti tinokwanisa kunge tichitaura nevakambenge vapindawo munhapwa hwekunamata ihwohwo makasununguka kuti tigotaura navo handiti? Takasununguka. Saka tisati taenda kuti tinonzwa testimony iyi yekuti pamwe zvingabatsirawo zvekare vamwe vanhu vari kunzoko vachinzwawo mumwe munhu achitaurawo kuti aiwa ini upenyu hwangu hwanga hwakamira zvakadai mashoko mamwe amungada kusiyirira vateereri veSly Media nevamwe vachaona mumawhatsapp groups takanangana nenyaya yecultism ndeyekuti kudii mune zvese zvatakurukura nhasi uno. Right, inini ndoda kungokurudzira vanhu mukati menyika yedu kuti chenjerai handiti nyika yaipa nyika yashanduka regai kutsvaga minana handiti ka regai kutsvaga minana iwo nomuri kuzviona zvinhu zviri kubuda pachena Mwari vachifumura nevadzimu wacho nemhondoro dzemukati menyika dzichifumura kuti tarisai zvinhu zviri kuitika izvi kuvanhu vari kuzviti tinonamata Mwari vachituka midzimu vachiti mweya yetsvina asiwo vakaromba vane nyoka vane zvimatende zvavanazvo zvine zvinhu zvinofema vachibata zvibharo vakadzi vanasikana vadiki 12 years vakutorana naye vamwe vachibvisiswa yes vachibvisiswa nhumbu but vanhu ivavo vari kuti isusu tinongonamata Mwari mupenyu chete chedu kushandisa mvura handiti hatina chimwe chetinoita midzimu mweya yetsvina Mwari nevadzimu wacho vari kukuvhurirai vachikuratidzai kuti tarisai zvinhu zviri kuitwa izvi handiti nevanhu mukada kutarisa nyaya dzimwe dziri kufumuka mukumasinai kana muchida kumbofollowa anonzi Prophet uya ari kufumura zvimwe zvinhu zvakawanda zvavanhu vatinenge chiti mapowerful men of God mapowerful women of God akapiwawo simba racho naMwari rekuti aende godipa achifollowa vanhu ivavo mukada kutarisa zvinhu zvakawanda mastaged miracles anenge achiitwa handiti ekubhilivhisa vanhu handiti ekubhilivhisa vanhu yes ndikada kukuudzai mukumaSly ndine a number of vanhu vakanga vari mapofu ndine a number of vanhu vakanga watongoroiwa wapa mawheelchair vamwe vachifamba nemacrutches but vanhu ivavo ndine upupuri hwevanhu hwakaona vanhu ivavo vachiuya ndikavabatsira samuna kumboona vanhu vacho vabudisa paTV handiti zvaMwari hazvina manyawi hazvina manyemwe handiti zvinongozviita zvega ukuru hwaMwari huchionekwa handiti ka saka ndinoda kukurudzira ruzhinji rweZimbabwe kuti akomana muri kuona zviri kuitika izvi handiti ongorora chechi yauri ine umwari here ukaona chechi ichisarudzwa kunzi varombo kwavo vapfumi kwavo tiza chechi yakadaro ikaut vanhu vari after money ende mari yacho vari kuitora sei urombo watambotaura zvinhu zviya zvinofema zviya izvi zvine vakawanda handiti vakuru vemachechi vane zvinhu zvinofema izvozvo zvekuti vanotongochitaura kuti nhasi ndinoda kuti vanhu vese vateerere zvandiri kutaura handiti vaunze zvinhu zvandiri kuda unze mari yandiri kuda handiti ukaona munhu achitengeswa chimwe chinhu $1 ochitengeswa $200 ipapo mataura imwe nyaya kosei ivo vari kutengesa chinhu ibhengo riri kuita mati $200 munhu iye ari kuti ndo security yako kana uchinge wane bhengo wane security asi iye security yakanofamba ine mabodyguard evanhu
Exactly. Iwo onzi chitenga chi ndo ichakuchengeta asi ari kuchengetwa nechi nevanhu nepfuti akapuwa futi yakanyoresa kumapurisa kuti ndine pfuti yekuzviprotect ko sei asingapfeke bhenguru rake ofamba ari ega. Ndo patiri kuti vanhu ngavasvinure mukoma Sly. Vanhu ngavasvinure vamuke. Handiti kuti iye ari kunditi bhenguru ndo protection. But ane mabodyguard, ane nepfuti anoonza mapurisa kana ane makurusedi nemotakedi yekudzivirira nyama yake. Iwo zonzi chibhengo chiya zvinhu zviya zvinongouya zviya mukoma Sly. Zvinongounzwa kubva kumaChina uko zvakawanda zvingobva ikoko zvikotengeswa muchechi chisina kumbonamatirwa kana chii kana chii chinhu chiya haana nguva vanhu haana nguva yekuswera vachinamatira zvinhu zviya. Handiti ndo paunozongoona kuti unoita bhosi unenge wakatakura zita rake ndo rinenge rine connection. Handiti rawakatakura riya ndo pemunozoona vamwe vachitaura ndiri kutomurota achirara neni ndiri kudi meaning munhu yeye ndewezvikwambo. Handiti ndewezvikwambo mufundisi ndiprofeti waroterei achiita bonde newe. Handiti kana ari kuita basa rakachena raMwari zvikwambo zvake ndo zvinenge zvichiteera pane zita rake pese pamaristi bhendaya pazvinyi zvimastika saka zvikwambo zvake zvinochiteera paya. Yes, zvisingadikwe naMwari saka zvinenge zvichiteera paya pane chinhu chake chese zvinoteera paya uzona waakurota uchidi mukada kutarisa MaCults chechiziva arambanisa aparadza mamarriages. Ndine a number of people anokutotaenda kuchechi kwaNhingi. Handiti tikatopiwa zvigareko tikadipa takazongotanga kunetsana tikabva tatorambana kana kuti baba wakatanga kutodanana nemumwe munhu imomo muchechi momo asi ndakaenda kuna profeti kunoudza wakati zvine basa rei inenge isiriyo marriage yako siya zvakadaro iwe uchawana wako. Profeti waakundidaidza futi kusaidi waakutorara neni murume wangu uko akudanana nemumwe mai futi wemuchechi. Anti muri kuzona mabasa adevil ese iwayo. Ukaona uri muchechi iri kuitwa upombwe chihure ende vatungamiri wechechi vasina kana basa nazvo kuti wanotaura kuti murume wangu akutodanana nasister wemuchechi akudanana newamwe mai wemuchechi. Handiti then unoona mutungamiri haana basa nazvo anongotaura kuti rambai muchinamata zvinopera chichi haatombodaidze murume wako wacho haakudaidzi kuti aite haadaidzi munhu wacho ari kudanana nemurume wako ibva wabuda mukati mechechi iyo. Bhosi chechi dzemaCults dzinoti upfambi umbavha hunoitwa imomo uori hunoitwa imomo kozoti utsinye udzvanyiriri unenge uchiitwa imomo kushayiwa rudo. Saka iwe unoenda chechi yekuti uri kutonzi vane mari ndivo vanogara kunoku vane mariwo zviri pakati nepakati apa vasina mobva makandwa uko kumashuroko then uri kuti chechi yaMwari. Chechi yaMwari haisarudzi munotogara makasangana imomo mukati. Handiti uyezve hazvisarudzi kunzi uyu ndiye ane bhegi saka ndiye anenge aneitirwa tumafavors but tikada kutarisa mukoma Sly vanhu vakaenda machechi iwayo chaiko vamwe chaiko vakuru zvakawaipira wakashaya kuti zvabva nekupi. Handiti zvakawaipira wakashaya kuti zvabva nekupi wakatadza kuziva kuti chechi yandakaenda iyaya yakajeka here sei pandakaenda ikoko paripo pakaita sekunge ndafumurwa. Handiti paripo sekuti ndabva ndaitirwa zvinhu zvandisina kumbonzwisa kuti zvabva nekupi kudzikiriswa kusara wakuita kunge chinhu chenhando iwe kumbori munhu anga achirespektwa ine rengi yepamusoro. MaCults ndo zvaanoita unosvika uchisikotorerwa chiremera chako chese. Handiti chatorwa chiremerera chiya chinosara kune mutungamiri weCults. Handiti muri kuona kutora zvipo zviri mauri. Yes, kutora zvipo zviri mauri zvotosara kwaari uko iwe udzokera waempty. Vamwe vari kuti pakuuraya apa tichipedza chirongwa tiende kutestimony vari kuti pese panoitwa misangano inounganidza kana kuti vanhu vemuregion yekuno kuSouthern Africa kuno panguva iyoyo panoitika maaccidents kana kune musangano iwoyo. Yes, panoitika maaccidents panoitika mastambid. Yes, panongoitika mastambid panoitika maaccident iropa zvinhu zvavo zvinenge yacho inenge ichienderana nevanhu vari kuenda kuchechi iko kana kuti vari kubva kana kuti vari kutobva ikoko.
iropa ndo zvinoitika. Zvinhu zvo zvinenge zvaakumboda ropa rakawanda handiti panguva iyoyo kuitira kuti zviwane futi zvemasimba handiti ekuenderera mberi. Saka muchiona zvichiitika zvimoshaya kuti wanga vari kutobva kuchechi but paitika accident yakadai vanhu vakapera kufa handiti iropa kune kwakudikwa ropa rakawanda kuchekeresa handiti zvimwe zvimastambidhi zvinongozi hai vanhu vazotsinyidzirana wakadini. Hakuna zvakadaro, iropa rinenge raakudikwa handiti mabuilding achidonha iropa rinenge raakudikwa rakawanda. Machechi akasiyana siyana neuwandu hwawo. Nyaya yanga iri panapa yatachitaura naapostoli inyaya yekuti ungazive sei kuti uri muchechi yechokwadi. Apostoli vataura kuti ukaona isina rudo, ukaona muchidzvanyirirwa, ukaona musingabvumirwa kutaura nehama, ukaona pachisarudzwa vane mari vasina mari vachiiswa uko, ibva waziva kuti panapa tave pacult, ndo pairi kupracticwa zvachose. Nekudaro dzidzai vedwe ane nzeve dzekunzwa anzwa, chiri musakasaka chinozvinzwira. Apostoli Monalita vataura vanoda kubatsirwa nedeliverance, namba ndo dziri pascreen apa. Muchidimbo apostoli mungangotiti de here kuti testimony yatoda kunopinda musingapinde chaizvo mairi nekuti tichazvinzwira hanzichiwo pamuromo muhorse's mouth. Asi imi mitiudzei kuti muchidimbo munhu atiri kupanana naye testimony akanga asangana nezvakaita sei zvakazoita kuti muzomubatsira. Right, munhu uyo akaitwa mukadzi wengozi nevabereki vaitonamata. Asi iye aane 9 years ari kuti akatoiswa parupasa kudai nokuti hanzi vamwe kumafamily awo kumwe kwana mainini kwana bamukuru kwanani wakaramba handiti nevana vavo. Saka iye nenyaya yekuti baba wake wanga vane vakadzi vairi. Saka zvawanga vane vakadzi vairi yenga ari kuimba yechitu yekwamainini. Saka yanga achigara namai guru handiti mukadzi wababa wekutanga. Saka mai guru wakabva wati uina handidi nevana vangu, ndokubva wati ushu handiti ndiyo intro yatanga tiri kudai vateereri. Iye zvinezvi takuonekana naapostoli Monalita muchirongwa chanhasuno chatanga chitarisa makereke atingatiwo ave MaCults, ave kudzvanyirira nekuuraya vanhu nekupwanya nekutyora kodzero dzevanhu. Asi iri chechi inonzi yaMwari inofanira kunge yakazara rudo, inofanira kudanana nekumbundirana vanhu vanowana nevasingawane vachisumudzirana. Mazvinzwira zvataura apostoli Monalita. Iye zvinezvi regai tipinde mutestimony tichinzwa kuti zvakafamba sei uye iye zvinezvi vave papi. Vanhu vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana muupenyu. Imimi kuti muzoziva apostoli Monalita zviri kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvakanga zvakunetsai mukati muupenyu, nokuti tinoziva kuti munhu anobatsira vanhu vanosangana nematambudziko akasiyana siyana. Imimi ndingada kutanga kuti ndizive kuti ivo makavaziva sei. Maita basa. Apostoli Monalita ndakavaziva ndaintroduced neshamwari yangu. Shamwari yangu she was very fortunate kwatinogara kuCanada. Akakwanisa kubatsirwa navo online chete. Akavabvunza online, vakamubatsira online zvese zvavaitaura nemakombo avo avaiisa hanzi mugroup zvakakwanisa kuita zvakanaka. Saka ndakapindawo mugroup mavo ndikakwanisawo kubvunza zvandaibvunza, asi rangu dambudziko rarakakura to an extent rekuti ndakamanikidzira kuti ndiuye kunoku ndisina kana pekutangira kana nemari yedare kana mari yekubatsirwa. Saka ndosaka muchindoona ndiri pano ndakavapa appointment ndikati paEaster ndiri kuuya Friday ndo pandakasvika kuno. Right. Imimi dambudziko ramukuti ranga rakakura. Idambudziko rei rakazoita kuti mukwire ndege muchiuya kuno kuzona apostoli Monalita? Ndakaberekwa mumhuri yababa vakanga vaine vakadzi vaviri. Saka ndakazomborerwa namai guru. Munongoziva pavakadzi vaviri mai guru vakambonditora vakandirera. Chinhu chandichiri kuziva kana chinotaurwa nevamwe vachiri kuziva ndiri mudiki diki, ndofunga ndaive ku 6, 7, 8 years. Hanzi pamba vabereki vangu vaive vainamata chechi dzemweya. Hanzi inini ndini ndakasarudzwa nevanhu vakauya pamba kuzorapa.
vairapa pamba asi vari vechivanhu vakati hanzi vari kuda mwana musikana asati ane mazamu. Ndini mwana musikana akanga asati ane mazamu aive pamba. Vakatorwa, handizive zvakaitwa, ndakanga ndisipo, asi chimiro ichocho chinotaurwa nanasisi vakura nekuti vakazviona zvichiitika. Ndakutanga kunzwisisa kana kutanga kuziva upenyu kuma 7-8 unenge wakuziva. Ndairota, ndakatanga kuziva murume, kuziva bonde, kuvaka bonde kuhope. Ndakakura ndichirota ndichivaka bonde kubva ndiri mwana mudiki kusvika ndiite musikana muhombe, kusvika ndizive kutamba nevakomana, kusvika ndiroorwe. Asi since vabereki vainamata chechi yemweya, ndakangokurawo ndichinamata chechi yemweya. Pandaifamba ndichibatsirwa, ndichinyengetera, tichitsanya tichikwira makomo, ndaitoudzwa kunzi pauri pane mhepo yemweya wechirume kana kuti mweya wechikwambo, unofanira kunamata zvakasimba. Ndaitsanya makomo, ndaikwira, ndaitenda. Asi chaindipa hasha kana kuti kubatikana dzimwe nguva muri pamusangano kudai, unogona kutorota utori pamazuva emusangano, unotorota uchivaka bonde, unotorota uchishandiswa nemweya uya muri pamusangano. Saka zvinhu zvakatokura zviri mandiri, ndakavhiringidzika kuma opportunities akawanda zvokuti unogona kuona kuti pachikoro ndakakura ndaive head girl, ndaita masports. Minister Goche vakamboda kundiofa scholarship, baba vakaramba. Ndakaenda naro kuna baba vakaramba, vakati vanhu ava vanhu vanoita zvekuzovhiringidza vana vevanhu, mukana iwe ndobva wabva. Saka ndichikura ndaiti ndikawana basa paigona kungoitika kanyaya yakadiki, kana kuti pasati paitika kanyaya yakadiki, kana chinoshayikwa kana chipomerwa, ndaingorota ndichivaka bonde. Mhosva iyeyo tonzi ndini chero ndisiri inini, kusvika ndikwanisewo kuzopindawo mumba. Ndakapinda mumba zvekutizira pekutanga. Ukangorota uchivaka bonde, murume mangwana hachatodzoke kumba, hachatouye kumba. Murume kusvika aende, mwana wangu wokutanga wandakaita musikana akafa musi waberekwa. Asi ndanga ndarota baba vangu vachiuya nebenzi nemunhu airasika njere pamba pandandakaroorwa. Ndichitoti ko baba unozouya nemunhu ari kurasika njere pamba pandakaroorwa, varoda kuti chive chimiro chakaita sei? Mwana wangu wokutanga akafa musi wabarwa. Wechi2 ndobva ndangofambawo zvikanzi mukasatoshinga kunamata munomurasa zvekare. Asi ndakazvitakura kudaro, ndaingorota hope idzodzo. Sezvineiwo Mwari akakundisa, mwana ndinaye, imba iyoyo yakaputsika, murume akashaya. Ndikatraya kuvaka zvekare imwe, murume akatanga ndiye akati akarota pakati pangu naye paine gudo. Uyu murume akashaya wokutanga uyu airota pakati pangu naye paine murume. Uyu wechipiri uyu, svondo rekutanga taroorana, akarota pakati pedu paine gudo, zvokuti paakatobata kudai akavhunduka mumaoko make mukasara mine mambava. Kubva ipapo airota ndine mumwe murume everyday, to an extent yekuti akazotanzi handigare nemumwe murume ndiri mumwe murume. Ndaishingirira sekuti zvinhu zvandakakura ndichinzwa kumasowe, kuchechi dzechipostori, pakubatsirwa, zvinhu zvandakakura nazvo ndichizviziva. Ndaishingirira kutsanya, kunyengetera, kunamata, asi hazvina kuchinja. Zvakaita sekuti mhepo iyo yakabva yanopfeka kumurume. Murume aingonzwa hasha neni, aindivenga, aindisema, anga asisina basa neni, aitobuda unotsvaga umwe wakadzi uko, otaura kuti handigare nemumwe murume ndiri mumwe nemumwe murume. Kusvika azongotutawo mabhegi ake aenda. Kana pabasa, ndine basa riri nani rinoenderana nechikoro chandakadzidza, asi mari yandinopiwa imari yaklina. Kunze ikoko ndinopiwa mari yaklina. Kuti ndiuye kunoku ndandisina kana sendi, ndandisina kana pekutangira. Asi ndakatanga kukumbirira, sezvavanotaura apostoli kuti shandisa bute rako, kumbirira, tsanya, ita serious. Ndakambobatikana mumwe musi ndanzwa apostoli vachidzidzisa vachiti kuti mweya iyi isanyatsogara, isawane simba pauri, iwewe yera, iwewe ndiwe ibva mumabasa akaipa, siya zvakaipa. Saka ndakaita incident yekuti ndakadanana nemurume wemunhu. Haisi incident, ndakadanana nemurume wemunhu. Apa papasina 2 months ndobva ndatanga kushandisa makombo aapostoli. Mukadzi iyeye munhu handizivi kuti akazviziva sei, akangosvika paapartment pataigara. Ndobva angosvikira murume wake arimo mumba imomo, akati ko imi muri kuno? Ndobva atoti ko imimi mainini, ndakambosangana nemi ndina baba vamundizive.
munondiziva. Ndo maitikira zvakaita. Akangoti ndakutora murume wangu kuti akuenda. Muzondiexplainira kuti zvakafamba sei kuti zvisvike pakadai. Kuita noise. Ndaishandisa makombo aApostle. Ndando zvakandivhumbamira ndo maonero angu. Saka mai avachingobuda vasina 5 minutes. Ndakabva ndafonera Apostle ndikati mama ndabatwa kunoku vakandipopotera zvekuti vakati hakuna tsvina dzakadaro. Kana wakutorapwa nemweya mutsvene pandiri, ngirozi dzangu hadzidi mabasa etsvina. Kana wakutoda kuti unoda kubatsirwa, chikotama siya mabasa etsvina ubatsirike. Nekuti hondo iri pauri kudhara inoattracta mhepo dzemweya iyoyo dzouya dzokutsitsirira. Unozoti zvinobatsirwa naApostle hazvishandi, asi uri kudya uine tsvina uzonzwa mudumbu zvinovhiringa iwewe muridzi wazvo. Ndo kushingirira kubva ipapo ndatsurwa ndakambovhiringidzika. Munongoziva mwana akatsurwa panguva iyoyo unoita sekuti unobatikana. Asi kana uchinyatsoziva kuti kwawabva ndane 31 years ndakatanga kuziva dambudziko rangu ndine 8 years kusvika nhasi. Kwandabatsirwa kwakawanda, kwandafamba kwakawanda hazvina kuchinja. Ndakasacrifice kuti ndoda kungotsvaga mari yebhasi ndoenda ndonoona Apostle paEaster. Ndakashingirira kufamba sezvinei chandinoona chakanditungamirira nekuzarura makombo avo avaindipa nekundiudza kuti shandisa izvi kana uchiita uchirevesa uchikumbirira unosvika. Ndo zvandakaita. Ndakambosangana nechallenge yekuti mari murungu aigona ngoti handipo kuti mari ndisapiwe mari yekuti ndiuye. Kana vanhu vane mari dzangu chaivo dzimwe nguva ndinechita mapeace job vanga hapana kana akakwanisa kundipa. Vane zvikwereti chaiona nhasi hapana akandibhadhara. Asi semakombo avaindipa ndakakunda ndikauya ndakasvika ndakafamba zvakanaka ndakatungamirirwa. Ndasvika mudare ravo mari chaiyo handina. Ndakangowana mari yedare, mari yekuti ndiite zvinodiwa handina. Asi vakataura vakati ambokutungamirira ana ashumba nevadzimu vako kuti usvike ndichakubatsira. Vari kundibatsira. Ndakasvika pana paSaturday nhasi chipiri. Ndane kaviri kandarota hope dzinoratidza kuti ndiri kusunungurwa. Pekutanga 3 days after Saturday ndakarota ndichisununguka mwana musikana. Handizive kuti zvinorevei, asi ivo Apostle vakati zvine chekuita nekusunungurwa. Kutura pamwe kutura kwako mutoro uri kukuremera kana kuti kusunungurwa kubva mukati mezvanga zvakakutambudza zviri pauri. Nhasi ndarota chinhu chine size ishi, size yechibhakera changu chachiri pamhanza pangu. Chinhu ichocho ndikachifunga ndiri kutya. Chandiri kuziva chandarangarira. Munoziva anonzi madari ekumusha anga akaguta ropa. Asi chinhu ichocho hachisi chinhu wani. Chinhu chine zvinhu zvakawanda asi chandagona kuidentifya madari anga akazara pachinhu ichocho chandagona kubvisa pamhanza pangu. Ndikachikanda pasi. Ndine munhu wanda ndichiudza ndichiti honai chinhu ichi chakwanisa kubva pandiri. Kureva kuti zvichiri kubva ndiri muprocess but ndandiri kuappreciate kuti zviri kubva. Saka nanhasi ndikazvifunga ndiri kunzwa kutya nekuti chinhu ichocho chinotyisa, changa chichityisa. Ndinoda kutenda zvakanyanya. Tikadzokera kunhoroondo yako kubva pawakatanga kunzwisisa kuti pane zvinhu zviri kukutevera mhepo dzakashata, kana kuti kubva pawakatanga kunzwa kuti vabereki pane zvakadai zvavakaita ukagadzikwa pasi ukaombererwa ukaita sei. Baba naamai wakamboenda here kwavari kuti vabatane newe panyaya iyi? Ndaiti tikaenda kumasowe tainzi kumba kwenyu kuda kuitwa zoto pamba penyu pakarema. Ana mai takatozokura vafa vese. Saka pakufamba baba vaitoti vakafamba vonzi zvamakabata ndo zviri kudya vakadzi. Uye vana tatakuperawo tatiri 10 tasara ta 8. Saka pakamboti ifei vamwe vana mukufamba nemukunamata imomo taizovaudza kuti baba zvanzi zvakati. Vanongoti ndakazozvirasa sekuti ivo vanobvuma machira chete kuti ndaive nemachira saka ndakazvirasa. Nepamwe pavanobvumawo kuti ndakamboitiswa gondwa waturuka chete ndo zvega zvavanobvuma voti saka ndakasiya.
vanofamba kuti tiende kuti zvinopedza ukaita nguva kuda kuvadaro ntango wakutovadena nekuti pane mukomana akamboita sekuti itei hasha akavaudza kuti baba muda kuti tikuitei sei togona kumbokubata-batai. Zvikuru zvinotambudza kuvakomana nekuvasikana zvakare. Kuvakomana handina kunyatsoona dambudziko razvo nekuti vakomana vane dzimba dzavo pfuma apo neapo, asi kuvasikana kunyanya inini. Saka unokuti hanzvadzi ainzwisisa dambudziko renyu papafiwa panga pafiwa ndobva azoenda akati baba tiri kuramba tichibata izvi togona kumbokubatai-batai. Akaswera baba hwake wazvimba akanobatsirwa kwa akabatsirwa akanzi chitoenda nemari unoripa. Akaswera akurwara. Right. Iye zvinezvi mashoko enyu echenjedzo kune mumwe mwanasikana ari kunze ari kusangana nenyaya iyi, nekuti kana tichikura pamwe pacho tinongoziva kuti nofunga uri kukura wasvika papuberty age yekuti unongoziva kuti handingorara nemukomana, saka nofunga zvinenge zviri noma. Vamwe vachiti kana kuvakomana zvanzi wet dreams and whatever. What is it that you can say kune mumwe munhu ari kuona iye zvinezvi paSly Media kuti izvi mapateni emweya wakaipa? Alright. Kune vamwe vanasikana vari kusangana nekurota hope vachisangana nemunhurume, kurota uchivaka bonde chero nemukadzi chero nemurume, nekuti kwandiri zvinouya zvakachenjera. Ndogona kutozorota mukoma Sly ivava, ndozvandinoita. Ndogona kutovarota ivo mukoma Sly, but sekuti ndakuzviunderstand. Ndongoti kwamuri veduwe, life is spiritual. Life is spiritual. Kunyangwe uri kure, imagine kuti I'm from Canada. Asi ndiri kuramba ndichirota, ndinozviona. Ende kazhinji pandinotoda kuti ndakuda kuita serious yekuti ndakundanzi naapostle shandisa izvi, zvinogona kuuya serious, zviri serious. Vanogona kunditi tsanya 7 days ushandise kombo iyi, zvinoita worse. Asi kana uine kutenda kushoma usinganzwisisi unogona kuona kunge zvisingaite. Asi kana zvine simba kana ukasha unenge wazvinoita kwandiri, kana dambudziko racho rakarema sezviri kwandiri, kuuya pano pavari pamudzi ndokwakanaka. Handina umboya nemari, handina mari, ndakaona chete mari yebhasi, ndikati ndakuenda. Asi ndiri kupopora nhasi kuti ndini chandagona kurota ndichibvisa chinotyisa. Saka ndiri kutenda kuti Mwari nevadzimu vakaunza vaira shumba pana apostle monalita kuti tipone. Inina ndiri kutenda kuti ndiri kupona. Ndiri kutenda kuti breakthrough yangu, nekuti hana yangu yairova kunzwa kuti ingoenda ikoko, enda unosvika. Pavaindi pakombo zvaibva zvaita wese, pavaindi titsanya zvaibva zvaita wese, zvokuti dzimwe nguva ende vanobva vakudzidzisa manje, vanobva vakupa dzidziso imwe yekuti unobva wati paunosangana nazvo unenge waarmed. Saka ndaimwe vanhu akunzwisisa kuti life is spiritual. Ngatingotongagara itauya, inini ndakabhilivha mukuuya. Ndakaona sekuti ndiye ndanyatsosvika, ende ndiri kuona sekuti ndasvika. Ndakabva kwakawanda. Zvino mukatarisa vana gogo apostle, imi ndimunotanga kutovashora kuti vakarasika. Inini ndakakurira mupostori, handigona kuexplain nai zvakanyanya. Ndakakurira mupostori zvekuti unosvika pakunge unofanira kunge wane basa remweya, but unodhauta kuti basa remweya rinozotange rinonzi richauya pandiri. Ini ndichirota zvakadai sei? Shuwa tinovashora. Inini my first time ndaishora kuti tinozonzi zvinobatana, mubvunzo wangu wangoro kuti zvinobatana papi kuti ndikumbirire ndichishandisa bute. Asi futi ndichifanira kunamata. Ukavanzwa vachinamata vachiti pakombo, wozokudza kuti kumbirira, zvinovhiringidza. Asi pandinotanga kukumbirira ndopandakutomborotawo ndichikwanisa kubvisa chinhu panyama yangu. Vachitaura kuti ndairota ndichirwiswa every time. Ndabva kuchechi ndatopiwa munamata, ndiri pachechi tiri pamusangano, ndiri kutopiwa zvese ndiri kushandisa ndiri pachechi ipapo. Ndinotorota munhu wandoziva kana ndakakura naye kana headmaster, ndiyo wandinorota chimiro chacho ichocho. Saka mungati kudii kune vanhu vasati vauya kwa apostle monalita? Ukakumbirira zvakanyanya, nyaya iri pakutenda. Dai vanhu vakatanga kutenda poshi vozozvipa nemoyo,
voita nemwoyo wokurevesa vanobatsirika. Zvidzidziso zvavanenge ya ndaluza maopportunities akawanda, ndakabatsirwa kwakawanda, ndakakurira mupostori. Hapana chekupostori chausingandiudze nemiteuro yehondo nezvese yandisina kuita. Ndikambofambawo nevehukama hwangu vainzi musha mune mudzimu. Ndakambojoina ndichiti pamwe inyaya yekuti titange tapa zvaKesari kuna Kesari. Asi kwatakaendawo kwacho hazvina kunoita zvakanaka nemudzimu wacho waingonzi wakasungwa hauna kana kusimuka. Takatoenda kuzvikanzi pamwe pandiri ndo pachabuda mudzimu wacho. Asi inini wacho ndirini manje munhu ainge aine chimiro chacho chekushandiswa. Saka vasati vasvikawo zvavo, inini I believe pakusvika. Vari kuita makombo vari kure, kana muchitenda muchizvifambisa nenzira dzakanaka zvichikuitirai, komborerwai mutende. Asi zvisiri kuona ari kutraya makombo asina chakaipa chaari kuita. Ndo imwe dzidziso yandakanzwa vakambotaura yakanditendeutsa. Vakambodzidzisa kuti ukange uchiita makombo uchirevesa usina zvivi, godo, horoyi, chipfambi zvauri kuita zviri mauri zvinoshanda. Ukange uchirevesa uchiita izvozvo uchikumbirira zvakanaka, makombo ako anokushandira. Asi ende futi zvokuona zvaramba, kungouya kwakanaka mani. Kungouya kwakanaka nekuti munoziva mwana wehuku anoguta kana ndiye ari pana amai. Ende kana wanyatsouya vanoona zvimwe zvausina kuvaudza zvausiri kuona iwewe panyama. Vanokuvhendenyurira zvimwe zvakavigika. Kana uri kunzoko havamboone mweya imwe iri mudzinza. Vanongoona iwewe nezviroda kungoitwa pauri. Havasi limited, yes, but dzimwe mweya kana mhepo ndingati yekumusha kwangu yakachenjera. Yakatokura ichiziva kuti inini ndiri mupostori, ndinobatsirwa kumasowe, inotoziva ndinofamba. Saka yakachenjera. Asi ukauya manje sepanzvimbo panapa, inini I think kuti pari protected. Dzangu hadzipinde neni pano. Dzinotendera kuti kana ndasvika panapa zvese zvifumuke, zvidhigwe kubva pasi pamidzi. Saka ini ndine kutenda, ndiri kuona zvangu zvichiita. Ndaakurara mukoma Sly ndandisingarari. Ndaigona kurara zvekubiwa nehope. Ndakasarota ndichishandiswa kurara nemunhurume. Ndinorota ndichimhanyiswa. Ndairota mhuka chaidzo, kungorota mhuka yausinganzwisise ichindimhanyisa. Kana dziri nyoka idzi kurumwa. Hapana, kana pari pabasa mweya spirit of rejection. Mari ndinotambira mari yemunhu anocleana. Asi unyatsoziva kuti haizvisiri izvo, but uchinzi ndo yako yatinayo. Kana usingade basa, it's okay, unokwanisa kutsvaga kumwe. Maopportunities andinosangana nawo akawanda zvokuti hamene dai ndiri kupi. Asi zvese izvozvo ndikangorota murume iyeye, kana kuti hauya ari neuso humwe chete, ndogona kurota chero imimi. Ndangokuona ndangokuziva ndogona ngokurota. Akangouya chete, zvatopfuura zvatoodarika. Kwandabva ndokwakawanda ndigone kuzviexplaina, kuzvitaura kupedza nguva. Asi ndiri kutenda Mwari nevadzimu vaira shumba kuti dai Mwari vawedzera utano nemwoyo une rudo. Kwaona munhu achiti hauna mari, asi Mwari vakusvitsa pano vati ndikubatsire, ndichakubatsira, zvichava kwauri kuzotenda. Mwari dai vatiropafadza, vatisarurira, vatitungamiri. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda netestimony yenyu yamatipa vahanzvadzi. Kana mazenge mako munozongorayira vamwe kuti musheye mavideos ese ane nhoroondo nedzidziso dzatinodzidziswa naApostle Monaleta kuti vasingazive vagoziva, nokuti Bhaibheri rinotaura kuti vasingazive ngavadzidziswe. Tinotenda nekutipa testimony yenyu yakanaka inosiririsa, yakanaka pakuti masvika pazambuko maita yenyu. Muri yeZimbabwe, chandabata apa ndechekuti ukateedzera makombo aunoudzwa naApostle Monaleta, zvinhu zvako zvinotanga kusununguka. Chikuru chandabata apa ndechekunzi panguva yaunenge waakuita zvinenge zvichidzidziswa mumakombo aya ndezvekuti usaite cheupombwe, usaite zvegodo, usave munhu anosangana netsvina. Kana uri munhu asati ave nemba, hazvigone kuti ungofamba uchingoti ndiwe amai ponesai, ndiwe baba aponesai, ane nzara yake yese iwe ndiwe unoita, ukuruda kushanda zvezambuko. Izvozvo zvanzizvo Mwari nemidzimu avade zvetsvina kuti ugozowana pundutso. Imwe zvechataziva ndechekuti paunenge waakushanda zvinhu izvozvo zvinokuyambutsa,
miedzo yacho haipere. Pamwe unotoira mumwe munhu achitouya achitokofa mari yakawanda yekutoti aite bonde newe, ubva wati aiwa nofunga ndatotanga kusunungurwa. Hanzi tanga wapedza makombo aunenge wapuhwa naApostle Mona Lisa. Uyewo chikuru wamboita session yekunze kwenyika uri kudiaspora ikoko, aiwa chikumbirira kuti uwane mari yeair ticket usvike kuno kuZimbabwe. Wasvika kuno kuZimbabwe womboita kainonzi face to face, one on one, eye contact naApostle. Anzi vanokuvhundunyurira zvimwe, vanogugula upenyu hwako nehomhuri yako, zvese wobva wazvichibvupa pachenapa. Mobva mashandirwa, wobva waiswa jurawo yeupenyu kuitira kuti vavengi vasazokuataka. Inini regai ndimirire pano. Tarumbidzwa kuti time yakwana watanga tichishanda pamwe chete naye. Pana patiri paApostle Mona Lisa. Tarumbidzwa kuti Dhenya ndiye ari pakamera. Indonzi Silvester, tafuma nesimbi yebasa. Tiri pano paSly Media TV, building bridges.